Mamwe matambudziko usingataure mazita evakoma vako kana anasisi vako avanosanganawo navo ivo ndeakaita sei? Ini mamwe matambudziko anosangana nana mukoma wangu nehanzvadzi dzangu, kunyanya nana mukoma wangu, anana mukoma wangu kumabasa chaiwo havatoshande mabasa. Vakada kukanda kana even maCV kumabasa, havatombowanewo mabasa kuti vashande mabasa, nekuti ana mukoma wangu havana kudzidza, vanoenda kuchikoro kuburikidza nematambudziko atinogara tinawo. Hanzvadzi dzangu kana kuroorwa hadziroorwe. Imwe hanzvadzi yangu yakatombotizirawo asi yakadzoka. Akatomboberekwawo vana vake vatatu, vese vakashayika. Kwozoitawo mumwewo, imwe hanzvadzi yangu akangoroorwawo izvezvi, asi hapana chaakabvisirwa kana kudii. Kwozoita mumwe munin'ina wangu, vamwe vanin'ina vangu kumba, anongotaurawo kuti hope dzaanorota ka ihope dzehondo dzega dzega, mumwewo munin'ina wangu. Pane mumwe zve here wane dambudziko rausina kutaura nezvaro? Haa. Ivo kana makagara imimi sevana, kana kuti pamwe amai havapo, pamwe varipowo zvavo, asi kana makagara sevana imimi munokurukurirana kuti kudii? Zvishuwo zvenyu ndezvekuti kudii? Zvishuwo zvedu ruzhinji rweZimbabwe ndezvekuti dai Mwari vatiitira nyasha, takwanisa ndakwanisa kuporawo padambudziko iri. Ndapora, ndochizokwanisa kuenda kuchikoro, nekuti mukada kutarisa even patinogara ruzhinji rweZimbabwe, life yedu yatinorarama hapasi pastendi pedu, takangogarawo. Saka ndikuona life yedu ka iri kufanira kuti tidzidze, tiende kuchikoro. Tadzidza, tochizokwanisa kuvakawo upenyu hwedu kuti zviendeke, nekuti tikaramba takangogara, ndakangogara, zvandinoita kungoswera umba ndakagara ka, hapana kwandinosvika. Izvo zvawataura kuti wane 21, ndizvo? Yes. Ehe, saka kana uchida kudzokera kuchikoro unenge wakunotangira pachikoro pachii? Inini shungu dzangu ndedzekungotangira paform 1, nekuti form 1 handamboiita, ndakagumira grade 7. Ruzhinji rweZimbabwe, kana maschool fees chaiwoka, anana mukoma wangu kuti vatiendese kuchikoro ivo havatoshande, vanototambudzikawo anana mukoma wangu. First born mukoma wangu ndiwo vakaroora chete, vanototambudzikawo. Second born ndiwo mukoma wangu, vamwe vane dambudzikowo futi iri rekudonha. Hapana zvavanokwanisawo kuita mukoma wangu nekuti havana kudzidza, ende mhepo dzinongovasumukira even kumabasa. Zvose zvavanenge vachida kubata kuti vashande, kwese kumabasa kwavanoenda, dzimwe dzenguva havabhadharwe, havapihwe mari, havabhadharwe. Zvinhu zvinongo unongoona zvinhu zvinongosunga. Vavakidzani vanokuonaiwo sei, tisingatauri zvedu mazita avo, vaakutiwo kudii? Vavakidzani vanototitorawo sevanhu vepasi. Kana even izvezvi zvikubuda kwakaita newspaper nyaya yedu iyi kai, hameno, takutorwa, takutotorwa semarara chaiwo, nekuti takabva taburitswa nemafaces edu. Takutotorwa semarara. Vanhu vanenge vada ndo vamwe vanongotidedza kuti uyai muitiwo mari icho, uyai mutibatiro batirowo zvakati zvakati. Ini ndikakutaurirai ruzhinji rweZimbabwe, hapana chandinokwanisa kumboita kana kubata. Vanin'ina vangu izvezvi ndo vanotoitawo mari icho, tinotoraramawo nemari icho, tichishandirawo vanhu, vagarisani vedu ndo vatinotoshandirawo, vachitipawo tumariwo tusina nabasa. Dzimwe dzenguva havatotibhadhari.